vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye ndine makore 34 years ekuberekwa. Saka mumhuri medu mune imwe ngozi inonetsa, but ngozi iyi ingozi yaamai inini avo vakapondwa nababa mushure mekunge vaonekwa vaine chikomba. Zvinhu izvi zvakaitika muna 1985. Muna 1985 ndopa vakapondwa amai inini ava. Saka baba mushure mekunge vaponda amai inini vakabva vazogura musoro wavo ndokubva vazoenda vakabva vazonoucherera musango, then mutumbi wavo vakabva vazoutakura, but ivo pavakautakura tichiudzwa naamai vanoti ivo baba hanzi vakauya ndokubva vazomutsa amai vakabva vazotora nomumwe mukoma wangu, but mukoma wangu uyu akazoshayika zvake. Saka vakabva vazotakura mutumbi waamai inini ndokubva vazoenda vakabva vazonousiya mugomo. Saka amai inini mutumbi wavo pawakazoonekwa usina mamwe mapatsi, vanhu vakabva vangofungidzira kuti vainge vaurawa nemabhinya. Saka ivo amai vakati hanzi baba mushure mekunge vaponda amai inini vakabva vazongotora mamwe mapatsi vakabva vazonokanda mapatsi aya murwizi vachiitira kuti zvinge zvichiita sekunge ivo amai inini vakaita zvekupondewa nemabhinya. Saka amai vangu ivo vainge vari wechinumber 3, vainge vachidiwa zvisingaiti nababa, uye zvinhu zvizhinji baba zvavainge vachida kuita vainge vachizviita naamai. Saka vamwe vakadzi vababa vainge vasingatozvizivi kuti kwainge kutori nengozi yainge saka vamwe vakadzi vababa vainge vasingatozvizivi kuti baba ndo vainge vakaponda mukadzi wavo mudiki. Amai pavainge vachiri vapenyu vaigara vachingotiudza kuti naivowo vaigara vachingoona chipoko chavo amai inini, but hanzi sezvo ivo amai inini vainge vakavigwa vasina musoro wavo, hanzi vaigara vachingoona musoro chete waamai nini. So mukomanashe baba naamai vangu vakazofamba zvakabva vazoitiswa mhiko dzekuti mweya uyu waamai nini usazoteverera isusu, but unge uchizoteverera vana vemukadzi wekutanga wababa, uye zvekare unge uchizongoteverera vana vemukadzi wechinumber 2 vababa. Nanhasi uno mukoma, kudzinza redu isusu ndisu tega takabudirira, vamwe vose ava marombe. Amai vasati vashayika vakabva vazoti taifanira kuti tizongoramba takangotsikirira mweya waamai inini usazotikanganisa kana kutikanganisira vana vedu. Saka inini nevana vaamai vangu zvose zvatinoita tinoita takabatana. Kunyange tikati toda kuenda kun'anga tinoenda tose, kunyange tikasangana nechatinenge tasangana nacho kana tikangofungidzira kuti unenge uri mweya waamai inini tinobva tafamba tiri pamwe chete, because tinobatsirwa nevazukuru ven'anga iyo yakabatsira baba vangu mushure mekunge vaponda amai inini. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi baba vangu vainge vari murimi mukuru. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaromba nemweya yevanhu, kunyanya avo vanorohwa makuva veukama. Ndinotora mweya yavo paya patinoenda kunorova guva tobva tazodzosa mweya yavo mumusha. So mhiko yandinoita ndinoiita like pose mumhuri patinorova makuva. So mukomanashi ndine mamwe macoin awo andakapiwa, so ndakaenda kun'anga pandakatangawo kuita izvi zvemashop. Ndakatanga nemabuchari ndokubva ndazoita masupermarket. So pandakaita supermarket yangu yekutanga mushure mekunge ndabirwa, n'anga iya yainge ichindibatsira yakabva yazoti taikwanisa kuzotora mweya yevafi but dziri hama dzangu. Saka ndakabva ndazotanga kukurudzira vemudzinza kuti tinge tichirova makuva. Saka ndaiti paya muna August pese patinenge tichirova guva reweukama, then ndaibva ndazoita mhiko iyo yandakapikira kuti ndinofanira kuti ndingoramba ndichiiita muna August woga woga. Saka zvandinoita mukoma ndezvekuti ndine coin iro randakapiwa
paya kana taronga kuti tikufanira kuti tinge tichirova makuva, ndinobva ndazoenda ndobva ndazonoisa coin reria paguva, then ndinobva ndazotora mweya wemufi. Paya hama dzangu padzinenge dzichifunga kuti tinenge tadzosa mweya wemufi mumusha, inini mukoma ndinenge ndatoisa mweya wemufi mugona. Saka hama dzangu idzi dzakafa, mweya yavo ndo inondichengetera mabusinesses angu, uye zvekare ndo vandinoshandisa pamabusinesses angu. Muswere wese wezuva vanenge vakamira pamukova wemasupermarkets angu vachingodana vanhu vachiti huyai mutenge, huyai mutenge, nekuti umu mushop ndo mune zvinhu zvakachipa. Then kana hwava usiku, mweya yavo zvekare ndo inondichengetera mabusinesses angu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakadanana nemurume aiva nevakadzi vakawanda, uye murume uyu ainge aine mari. Panguva yandakadanana naye ainge achitofamba nerimwe Range Rover. So pakuona kuti takawanda paari ndo pandakabva ndazopedza kurambisa kuti ange achirambana nevamwe vakadzi vake vandakawana varipo. Zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotora mushonga wekufuratidza murume kune vamwe vakadzi, magirlfriends ake. Gogo vacho vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichivatumidzira picture rake pafoni. Ndakabva ndazovatumidzira picture rake pafoni, vakabva vazoti ndinge ndichiuya kumba kwavo. Saka mukoma ndakabva ndazobva kuSouth Africa ndokubva ndazodzoka kuZim. Kwaka gogo ava ndakatongotorawo manumbers avo paYouTube mushure mekunge vainterviewiwa. So ndakabva ndazoenda kumba kwavo. Ndakati ndaenda kumba kwavo ndokubva vazoti vainge vachida kunyatsokundigadzirira zvinhu zvangu zvakanaka kuita kuti ndinge ndichizovatsvakirawo macustomers. But gogo ava mukoma ameno mimwe mishonga yavakabata, because vakabva vazondipa rimwe ivhu ravakati ivhu iroro nderekumakuva. Saka vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizoti paya paanenge ava kugeza ndobva ndazotora ivhu reria ndobva ndazorimwaya mwaya mutabu, then pakuzonogeza aifanira kuti ange achizogeza oga. Ndisati ndadzoka kuno vakabva vati taifanira kuti tinge tichienda kumadziva ndokubva tazoenda kuya. Saka tiri mumvura muya vakabva vazotora umwe mushonga, vakabva vati vainge vachida kundikwiza pasikarudzi yangu nawo mushonga uya. Ndakabva ndazokurura bhurugwa rangu ndokubva vatanga kundikwiza vachitoisa zvigunwe zvavo musikarudzi yangu, vachiti iye paainge achazosangana neni pabonde anenge achingonzwa nhapi tapi yoga. So mukoma ndakabva ndazodzoka kuno kuSouth Africa. Pandakadzoka kuno munhu ndikabva ndamuti ndainge ndamusuwa, ndainge ndichida kuti ange achiuya kumba kwangu. Musi waakauya kuzorara kumba kwangu ndakabva ndati paakangosvika ndikabva ndatomuitira zvokudya achinwa tea. Inini ndikabva ndati mira ndinge ndichifila up the tub so that you can bath. Ndazomwaya ivhu reria rekumakuva. Iye akabva azoenda akabva azonogeza. But zvakazoitika mukoma ndezvekuti murume uyu akazosvika pakubaya imwe girlfriend yake nebanga, because girlfriend yacho iyoyo ainge aine pamuviri. Saka ainge achiti haungandirambika, tariraone kuti scan iri kuti I am pregnant with twins. Zvino zvawava kundiramba, vana vacho ndichavachengeta sei? Saka mukuzononetsana akabva abaya girlfriend yake, ende achitondifonera akabva atoti yei munhu uyu ndanga ndichida kumuurayira iwewe, because I just want you to become my second wife. Vamwe vose ava zviri nani kuti ndinge ndichivaponda. Kana ndakamutarisa ndotoona sekunge ava munhu anopenga, like munhu anongogara akagarwa so, because anongoti akapinda mumba mukoma anotarisa everywhere, anosvika pakuvhura mafiriji nemafiriji achitsvaka chikomba, because iye anoti you are like sweet sugar, ndinonakirwa newe baby, handidi kuti ndinge ndichizokutorerwa. But ndava kutya mukoma. Gogo ava ndakataura navo ndikabva ndati toita sei nai gogo, munhu uyu zvaava kuita
zvava kundityisa, haazondipondi here because ava nerimwe zijealous rinototyisa. But ivo vakabva vanditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzoka zvekare kuZim, but chinzwaika mari yacho yavari kuda kuti tinge tichirivhesa mishonga iyi kana kungokamura so that rudo rwake kwandiri runge ruchizoita normal. Vakabva vati vari kuda $2,500 pandakaendako vachindigadzirira mishonga iyi vakandibhadharisa $1,500. Saka ndiri kukumbirawo kuti vedare vange vachitongawo nyaya yangu, vandiudzewo kuti zviri fair here zvandiri kuda kuitwa nagogo ava. Please assist me. Apa vanondivhundutsira ivo vanoti paya kana ndikataura navo ndikavaudza kuti munhu uyu gogo nhasi auya akataura zvakati zvinotyisa, vanobva vati haasati atanga, handiti wakamudhakwisa here brain nechinhu chako icho chatakageza. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachitongawo nyaya yangu iyi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Kedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume wangu iye atori nesowe rake rakatokura. Murume wangu muprofita, but pane zvaanoita mangwanani esande ega ega tisati taenda kuchechi, saka tikuraramirawo tiri kuno kunyika yevatorwa. Ende murume wangu iye haatombozvivanzisi, anototi chechi yandakatanga iyi ibusiness. So saka tisati taenda kuchechi, murume wangu iye ane mamwe mafuta awo aanozora. Mafuta awa mukoma anonhuhwa kuita kunge fish. Ndinogara ndichimubvunza kuti ko mafuta awa amunozora makamawana kupi? Iye anoti akamatengeserwa neimwe n'anga yekuMozambique. Hanzi mafuta iwayo ndo anoita kuti ange achizokwanisa kunhonga tsono uye zvekare nekuzopa vanhu zambuko. But ndava kutya mukoma kuti zvimwe kuda zvinhu izvi zvichazosvika pakupanduka, because ndakamuti kana mafuta acho akapera, iye akabva ati kana apera mukadzi wangu tikufanira kuti tinge tichizoenda tose kuMozambique tinge tichizonopiwa mamwe mafuta. Apa kana ndakamatarisa mafuta acho asara mashoma zvekuti maybe in 2 months time tinenge tichifanira kuti tinge tichizoendako kuMozambique kwacho. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi murume wangu haatombo zvivanze kuti church ibusiness. Kwaari church it is a business, ndokubasawo kwake ikoko. Vanhu vari kutsvaka mari akomana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka inini ndava ne6 years ndigere nemurume uyu wandigere naye. Saka ndizivi kuti should I release him, should I tell him the truth kuti I don't think kuti ndinokwanisa kumuzvarira, and I don't think kuti we are going to have a baby together. So mukoma, zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndakatanga kudanana nemashuga daddy. I want to tell you the truth. Ndakatanga kurara nevanhurume pandainge ndiri grade 7. Ndakatanga kurara neumwewo ainge ari bachelor, ainge achigarawo pamba pedu. Saka ndiye akandibvisa kumhandara iyeye. So mukoma, from there ndakabva ndatanga kudanana nemashuga daddy, uye ndainge ndichingomhanyisana neavo vainge vaine mari. So mashuga daddies awa andainge ndichidanana navo, ivo zvavaiita vaiti kana vakaona kuti ndinenge ndava nepamuviri vaibva vati bvisa nhumbu iyoyo. So ndakatanga kubvisa nhumbu pandainge ndiine 12 years. Ndakabatsirwa neumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, akangoya nemapiritsi akabva ati inwa, ndokubva ndanwa mapiritsi aya. So kubva ipapo mukoma ndainge ndava kungoti kana ndikabatira pamuviri ndaibva ndangobvisa nhumbu iyaya. Kuzosvika mukoma ndava kutongo iti kana ndiine pamuviri paya paitongobva pega automatically, zvekuti ndaingotanga kungobleeda. Saka right now I don't know what to tell my husband, because kubva zvandakatanga kugara naye ndakangobatira nhumbu only once, the first year that we started staying together. Ndikabva ndabatira pamuviri ndikabva ndatofara, kana naiyewo akabva afara. But mukoma,
ndakabva ndazongoona ndava kutongobleedha, ndikabva ndatoziva kutoti nhumbu iyaiya yainge yava kutobva. Saka kubva ipapo mukoma, all these years in marriage, no mwana. Hey vedare, ndo message iyo ngendakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndoita sei, ndotaura here nemurume wangu, ndomuudza chokwadi here kuti ndakatanga kubvisa pamuviri pandainge ndine 12 years. Now I feel like chibereko changu chava loose. Yeah, zvakangoma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. This is a family secret that I want to tell you. Saka ndina vamwe sisi vangu avo vakashayika vaine pamuviri. Saka sisi vangu ava pavakashayika vaine pamuviri kudaro, noona jira riya rinofukidzwa pamusoro pecoffin. Saka jira iroro mukoma makuseni amai vangu vakazoritora ndobva vazoriisa mubedroom mavo. Jira iri zvatakazotanga kuita mukoma kuzonosvika murume uyo ainge akamitisa sisi achizonoshayika, because ainge ari neighbor wedu but ailoja panext door but ainge ari married. Saka ndaipota ndichitumwa inini, ndaibva ndazojamba jirawo, ndobva ndazoenda panext door, ndobva ndaenda padoor pake, ndobva ndazorisa padoor pake just for a few seconds, ndobva ndazoritora, ndobva ndanoripa zvekare amai. Murume uyu akabva azotanga kurwara achizvimba makumbo, then murume iye akabva azoshayika mukoma. Ndiyo family secret iyi. Hey vidari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.